Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa munodai muri zita ndinonzi DJT1 tiri pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So nasi tauya nacho chirongwa chedu chikristo netsika apo patinenge tichibata zvakare nyaya dzinoenderana nechikristo, dzinoenderana netsika dzedu dzechiwanhu, tichinzwa kuti zviri kufamba sei. Saka kana kari kekutanga kusvika pano pa Teachcatch MTV ndokumbira kuti wongosiya wasubscriber kusubscriber mahara. So ndichida zvakare kutora mukana wekundotenda kuna vasahwira wedu watiri kufamba nawo Exito Solar ndo vari kuita kuti munge muchitiona kudai nekuti malaitsi yakadzimaka dima riri mustudio muno mumahwani. Right. Regai ndi kuisei kune vaenzi vedu watiinawo nhasi. Ndofunga kuti kuwaziwa munowaziwa but wakomana mhino zvenge zvakuitika kuti chirongwa chedu chenge chakuenda nekupi. Right, munhu waMwari muchitaura zita renyu muchichingamidza vateereri. Makadi zvenyu vateereri, zita ndinoitwa Madzibaba Nzira. Makadi zvenyu, makadi zvenyu. Makadini zvenyu vateereri, zita ndinoitwa Sekuru Momberume kuchiwanhu chemene. Makadini vateereri, ndinoitwa Apostle Dr. Marwenze. Makadini. Right, mavanzwa ndo washarukwa watiinavo zuva ranhasi. Saka pane nyaya yatiri kuda kuti timbotsedekudze, timbobate nezvayo. Saka toda kuti Dr. Nzira mutitaurire nhasi nyaya toda kuti timbobate nezvayo ndeipi nhasi? Nyaya toda kuti tikwanise kunge tichibata zuva ranhasi. Right. Inyaya yechinhu chinonzi kuuchika. Right. So zvatoda kuti tikwanise kunge tichibata nyaya yechinhu chinonzi kuuchika. Kuuchika kuriko here? Chii chinombonzi kuuchika? Uyezve kazhinji tichitarisa isusu tiri mukati menzvimbo dzatinenge tichibatsira vanhu kana kuti munzvimbo dzatinenge tichigara kana tichikatarisa munzvimbo dzekuti vanhu vachinge vaenda kundoroorana handeti tinoenda kundoona pamwe pacho dzimba dzinenge dziri kuenda kundoparara mushure mekunge imba yaenda kundoshayikwa kwevana. Mwana achinge ashayikwa pari kutanga kutsvagwa dambudziko rekuti alright, kushayikwa kwemwana kuri kuitika uku, dambudziko riri kuna baba here, riri kuna mai here? Alright, last option itoitei ndo pakuenda kutsvagwa wabatsiri wanobatsira. Either wamwe tinoona wanoenda kuchipostori, wamwe tinoona wanoenda kuchiwanhu, wamwe tinoona wanoenda kumapastors kumaPentecostal church kuenda kundonamatirwa. Okay. Right. Tisati taenda isisi kuna Sekuru Momberume kana kuna Dr. Marwenzi, imimi muri kuti kudii? Dr. Nzira muri kuti kudii kuti kuuchika kuriko here? Kuuchika kuriko wai ndichitaura kuti kuriko nekuda kwekuti isusu ndoritori basa redu rekutouchika. Munotouchika? Tinotouchika. Right. Kuuchika kwamunoita imimi ndekwekuti munhu haana mwana muita kuti aite mwana. Wongo. Chatinoenda kundotarisa ipapo ndechekuti isusu tiri pakuuchika tine nzira dzakawanda kana kuti tine zvinhu zvakawanda zvinokonzeresa kuti munhu aregedze kunge achibata mwana. Okay. Nekuda kwekuti tikatarisa muchinge muri mukati menzvimbo dzatinogara kana kuti mukati memamisha mune mweya irimo anorarama anonzi iwo maspiritual husbands kana kuti mweya inoenda kundoputsa chawakwa, iri mweya isingadi kuti pakwanise kunge pachibatwa chinhu chinonzi mwana mhaka nechikonzero. That spiritual inenge chinyatsa kuona kuti pakange paenda kundobatwa mwana iyeye ndiye akuenda kusimbisa imba iyoyo. Saka tikataura nyaya chinonzi spiritual husband iyoyo ndiyo inoenda kundoti alright, garisanai, wiriranai, asi mwana hamumubati. Alright. Pakupedzisira ndo paunoona baba manje wakubuda kuenda kundotsvaga mwana kunze wachisiya mai warimo mumba kwaita mwana kuye ndo kwaakumba kureva izvo kuti that spirit inenge ichiti painosvika mungava muri mudumbu ndiyo inoenda kundodya chagadzirwa rakutaurwa richinzi ijeko. Okay. Ranzi ijeko. Jeko irororo ndo rinenge ratinenge takuenda kundorapa nekuda kuti pane jeko
rinenge richinzi iri ringoriwo jeko riri normal kwakuya jeko rinenge richikonzereswa nespiriti kana kuti nemweya wetsvina so kureva kuti pakunamata kwatinenge taakuita iso Alright. Ndaona kuti makutopinda pamweya. Ipapa ndiri kutarisa sekuru Momberume ka ndisi kuwaona zvakanaka. Sekuru iri mudariro iyo ndiri kuizwa. Right, tiudzeiwo imimi kuti kuchiwanhu chedu kuuchika kuriko here. Chekutanga ngechekuti uye ndoda kuti mubva mapindura kuti ava ndimadzibaba nzira handitika imi muri sekuru Momberume munoshandisa chiwanhu ichokwadi here kuti kwavariwo iwo vanokwanisa kuuchika munhu achiita mwana mubva matiudzawo zvechokwadi kuti kuuchika kwacho kuriko here kwamuri imimi muchishandisa chiwanhu. Right, chekutanga chandinoda kuti ndibenga richibatana nekutaura ngechekuti kuuchika kwagara kuriko. Ndidzo tsika dzedu nemagariro edu ngekuda kwekuti kana munhu akazi munhukadzi unofanira kuti anga aine kududzira kwekuti kana akaende pamusha kuti ndarorwa unofanira kuti aite mapudzi. Saka mapudzi ano ndo vana. Saka matambudziko anozouya ta mukati memba nekuti chinotanga kuroorana tisikazire kumberi kuti kunei kune kuseri kwesadza kunei. Saka nhaurwa inenge iripo ngeyekuti matambudziko anozouye kuti munhu atadze kuite mbereko akawanda. Saka matambudziko anaya zvaakawanda pamwe pacho inenge iri nhaurwa yekuti wakatore murume wangu. Saka zvaatore murume wangu ndaakumugadzira. Agadzirwa kudaro kutaura kuti mbereko haichabatiba nekuda kwokuti chinhu chagadzirwa kuti mbereko yoyo isaita. Pozoita zvenhaurwa yekuti kune chikwambo chinenge chiri kududzira mukati memusha chine kutambudza chinezve chiri kurwa kuti mumusha munomu makandishaishira asi kazhinji unonga uri mweya wemunhu rume mune zvakaitwa mumusha wondishandisa. Saka zvomanishandisa imimi ndaifanira kunga ndakurawo ndaane musha wangu naana angu. Saka imimi chemakuita ngechekuti inini ndakafa kana kuti ndiri chinhu chakatorwa kuti ndimushandise kuti ndiite pfuma asi chendaakuda mukadzi. Mukadzi unoyu mukamupa nekumugadzike pabonde zvinoitwa zvino izvi. Mukadzi unoyu kana akazoende koroorwa mwana yeye haitiba ngekuti uyu ngewechikwambo wakatubvawo murume wake kare. Saka murume waanaye iwowo ndiyo unenge akubate chibereko chino chemwanakadzi kuti chisaite mwana. Chakurwa ngenyaya yekuti yashanje ngekuti arume haiti airiba pamukadzi. Murume unoite umwe. Saka nhaurwa iyoyo ndo yatinenge takuchongorora manje kuti munhu wauya nedambudziko kuti inini mbereko yanetsa mukati memba ndo zvetinenge takutanga tatarisa kuti chiri kupe dambudziko rekuti mbereko isaita chinyi. Taone chinhu chinechi kuti chiri kubva dambudziko riri kubva apa ndo pane mudzi. Ndo penotanga tashanda kuti taone kuti kusungwa totanga taite dare rekusunungura kuti munhu unoyu zvidudzire kuti aite mbereko sezvinoitawo mamwe madzimai. Pochizoite nhaurwa yekuti kana taakuuchika munhu unoyu taakuite madambudziko etozo kuti maprofita kana kuti chinyi azoende korara nemukadzi uya kuti mbereko iite. Isusu kuchikaranga kwedu isusu chinoti kana munhu echiuye kuuchikwa unouya ese murume nemukadzi. Auya ese murume nemukadzi dare riri kuitwa murume uripo uri kuteerera. Zviri kuitwa kuti iri mishonga iri kupuhwa nekugadziriswa kuti endai mooshandise zvino izvi zvakati. Murume unofanira kunge achizviziya. Mukadzi unofanira kunge achizviziya ngekuti dambudziko arisi kumukadzi badziba. Dambudziko zve rinenge riri nekumurume. Ndizvere kuti mapara anaya akaremba. Ngekuti mukukura kwetaita isusu tinezve taidzidziswa naakuru kuti uone kuti wewe wakagwinya unoende pamvura woite zvaunoita ipo papo unotoona wega kuti ndiri murume chaiye. Chikaranga nekugara kwedu kwetaita neasharukwa echitidzidzisa kuti rigere kuzoite dambudziko mangwana nekuti pamwe pacho ana emazuva ano akuite dambudziko rekuti haacharyi shupaba
mishonga inenge yakasungwa yokurungwa nebota kuti ugare wakasimba kuti nekwe uchaenda neramangwana rako ringe rakajeka. Auti dambudziko ba. Aiwa, ndinotenda sekuru Momberume nekutsanangura kwakanaka. Right, Dr. Marwenze, mainzwa nyaya iyo, hanzi mimi munouchika muchirara nevakadzi wewanhu ndo dudziro yadudzirwa panapa nasekuru Momberume. Alright, I think kuti apo wanga wachireverera kuna madzibaba nzira. Nekuti mukaona kwedu isusu ku chikristu hatiuchikiba. Okay. Ndosaka manzwa ndiri kutaura kuti chi vanga vachirevera madzibaba nzira. Alright. Nemhaka yekuti kuchikristu hakuna chinhu chinonzi kuuchika. Okay. Ichokwadi pfungwa dzavanga vachibudisa varume vaviri ava ipfungwa dzechokwadi kuti mbereko inogona kutadza kuvapo kubudikidza kwechikonzero chekubata kweruoko rwemunhu, kubudikidza kwegodo nezvimwe zvinopoteredza. Ngatisakanganwe namba 2 kuti mbereko inogona kutadza kuuya zvakare iri design yani yaMwari. Okay. Nekuti kana ivo vachiti vane simba rekuuchika iko zvino tine vateereri vakatodinapo, vakatoteerera vakazvizama zvese. Nanhasi hapana chakadini, hapana chakafamba, chakabuda. Saka isu teta kuchitotaura kuti kana chiri chikwambo chacho, saka sekuru havana simba nechikwambo, varutonyiswa. Kana iri mweya imweni inenge iripo ma-spiritual husbands, zvakureva kuti madzibaba varutodini, vari kunyiswa. Kana musiri kunyiswa, chiitai kuti vana mai avaite chi mbereko. Because imimi mataura nhaurwa yekudini yekuuchika. Saka imimi muri kuti kuchikristu hakuna kuuchika. Icho saka kwadi. Munhu akauya kuchechi kwenyu achiti inini ndiri kuda mwana, munoita sei imimi? Alright, chinhu chinoenda kuitika ndechekuti chinhu chatinotanga kuonesa munhu ndechekuti shoko raMwari rinoti mwana chipo chinobva kunani? Kuna Mwari. Saka ndoda kuti titore the contextual meaning yekuti chipo. DJT1. Chipo chinhu chekuti chinogona kuuya kana kuti chinogona kusauya. Ameno kana muri kupanzisa. Ndinogona kukumbira kuti Mr. T1 madini kumbondiona umbondipo wakachipo kani. Saka it's in your own discretion imimi kuti mundipe kana kuti musandipe. Ameno kana muri kupanzwisa ipapo. Saka tiri kuti mwana chipo chinobva kunani? Kuna Mwari. Right. Ipapapo tisati taenda kure. Ndinonzwa vamwe vachimboti inini ndingaenda ne 10 years ndisina mwana. Ndingaenda ne 5 years ndisina mwana, asi ndakazoenda kwakati ndikanamatirwa ndikapiwa mwana. Saka Mwari ngeye asina kumupa chipo ichocho pa 10 years idzi. Alright. Chinhu chinoenda koitika ndechekuti tinofana kuunderstanda chinhu chatinoti will yaMwari. Number 1. Zvinhu zvinoitwa kubudikidza kwewill yaMwari nenguva yaMwari. Tine vanhu mushoko raMwari vakaita savana Sara, wakatonga asina mbereko. Asi mukati menguva yakafanira Mwari vakamutendedza kuti azoite mbereko. Tiri kupanzwisa. Tobva taenda kuna Hana. Ndizoka. Hana wakasvika pakodini pakunyengetera achikumbira kuna Mwari. Akakwanisa kudini kuita mbereko. But pandataura papa kuti pane will yaMwari, pane time yaMwari. Muchaona kuti vanhu vese vakakwanisa kuita mbereko vachizvara vana. Vana ivavo they were not ordinary vana, but there was a mission yakatonga irichi iripo. Ndosaka tiri kuti vana vanobva kunani? Kuna Mwari, chiri chipo. Asi hazvirewi kuti munhu wese achada chipo chichauya. Ameno kana muri kupanzwisa. Because nanhasi ndosaka tiri kutoona kutoti titori nevanhu vasitori na vana but vachitonamatirwa, vakatomboya kuchechi zvikaramba, akaenda kwasekuru zvikaramba, akaenda kuna madzibaba zvikadini zvikaramba, zvekuti mukabvunza vateerera vanotokuudzai kutoti hazveshwa ichi ichokwadi. Tingadai tisina munhu asina mwana izvozvi, asi inhaurwa yekuti will yaMwari nenguva yaMwari ndo inoita kuti zvinhu zviite. Right. Madzibaba. Manzwa kutaura kawo. Ichokwadi. Right. Tikatarisa isusu muchinge muri mukati menzvimbo dzinoenda kundobatsirwa vanhu. Tinoenda kundotarisa isusu toenda kundoona kuti
waprofita waMwari variko zvechokwadi vanoita basa raMwari mumweya nemuzvokwadi echokwadi zviriko ikoko kuchiprofita zvinogoneka zviriko zvinotadzika futi kuchiprofita kwacho kwakuchizouya zviriko zvinokwanisika kuchiwanhu kwakuya zvimwe zvisingaite sefuti zvisingakwanisike kureva izvo kuti kana isusu tichinge tiri kutarisa pachinge pari panyaya dzekuti munhu ari kuuchikwa munhu ichokwadi kuti kana achinge achiuya kuzouchikwa angava ari murandakadzi ichokwadi chekuti anofanirwa kuuya aine murume wake achiuya aine murume wake wachikwanisa kunge vachibatsirwa wese vari pai vari pamwe chete then mweya mutsvene waMwari uchironda nekutsvaga kuona kuti dambudziko iri riri kuna baba here kana kuti riri kuna mai then vanhu mokwanisa kunge muchibatsirwa muri pai muri pamwe chete zvechokwadi zvinhu zvoita sei zvofamba zvakanaka wariko zviriko zvipomerwa zvakadaro zvokunzi zvechokwadi waprofita wakuzorara nevanhu kana kuti n'anga zviriko zvokunzi wakuzorara nevanhu kana ikoko kumapastors kwacho futi zviriko futi zvinhu zvakadaro zvinongotaurika zviriko asi havasi vese vanodaro kune vechokwadi kune vasiri vechifuti kune vasiri vechokwadi ndapindura panyaya yekunzi ikoko kuna namadzibaba ndokune vanorara nevanhu nekuti kutaura kwaita sekuru Momberomo wari kuti wataura wachipatsanura sekunge kuti imiwo namadzibaba munogona kuti baba wekumba wari kukundikana chiregai ndiite inini aiwa hakuna zvakadaro nekuda kwokuti kazhinji ukaona zvinhu zvaakufamba nemuto iwoyo panenge pasisina Mwari ipapo pakuenda kundoshanda Satani kureva kuti rinenge rarima rinenge raakushanda ipapo Mwari panenge pasisina pakati pedu madhimoni right inini ndoda kuti ndibate padoko ndazwa pastor achitaura kuti kune zvimweni zvenunga zviri kududzire kuti mwana uno chipo chinobve kuna Mwari ndizvo here ndofunga pakutange kutaura kwendaita ndanase kutaure zvakajeka ndizvo here kuti tinotanga taure dambudziko kuti riri kubva papi ndizvo here ngekuti ngatitorei mombe sezvairi mombe kunozobude zita rekuti ramba ndizvo here zita rekuti ramba rinoiri kutata kuti mombe inoyi haitoberekiba ndizvo here hapana chimwe chinhu chemunokwanisa kuti muite pazviri ba ndosaka kwakaite zita rekuti ramba kwozouya futi kuchiwanhu kwakaite zita rekuti ingomwai ndizvo here kutaura kuti munhu uno haatodini ba haatobereki saka kana iri nyaya yekuuchika nekudini zvese zvototanga tazvitarisa kuti munhu uno uchape dambudziko rinoiri chii kana kuti ndo zvaatori mukuberekwa kwani mukuberekwa kwake ndochizodzoka pakuti ukaone munhu akafuke mukutukutu kudai usafunga kuti wakakotsira ba kufuke mukutukutu chete pfungwa yako badzi inenge yakundoti wakakotsera ngekuti wakafuke chii mukutukutu naurwa iripo ngeyekuti mapasa angasa nyeperano ba kana kuavhiringidza mukugara kwawo ndizvo here chikaranga chagara chiriko pamwe iyo ipasta uwu kutotaura aripo kuchikwa kuti anga aripo nhasi uno hatizvizivi ngekuda kwokuti zvinhu zvakaitwa saka nhaurwa iripo ngeyekuti musazofa makanyeperana ba kuti nezita raJesu endawabate pamwiri hakuna zvinhu zvakadaro hakuna zvinhu zvakadaro kuti badzi neprayer zviro zvese zvipo zvinobve kuna Mwari asi unase kuona kuti munhu unowu wakasungwa uyu kuti asaite mbereko kwakuti nezita raJesu kuerenge mubhaibheri kwakuti endawabate mwana hakuna zvinhu zvakadaro ngekuti panogadzirwe zviro pane zvinenge zvashandiswa saka pakushandiswa kwezvinhu zvino izvi ndozotinotanga taende kopikidudza kuti zvinhu zvino izvi zvipinde mugwara rekuti wamunhukadzi usina chipomerwa paari tochizobata futi panhaurwa yekuti kana iri nyaya yekuti munhu wakaenda azhinji anhu etiri kuona ari kubva kumapendacostal ikoko echiuya echitsati kuti ndatambura ndiri kundozi ramba uri pachirindo kusvika zvichaita ndizvo here asi echizouye kuchikaranga hazvitori nguva ndizvo here nguva inoyi nguva doko doko dare raitwa dambudziko tarona periri kubva endai kumba baba namai moende koite basa mwana oita saka dambudziko riri papi ngekuti pamwe pacho pane pekude kuti tineneredzane kakundofukidzana anhu mukutukutu iyo hope dzacho asina ndinotenda kuti sekuru vari kubudisa pfungwa dzavari kubudisa mufungire wawo muchitendero chani chawo ndosaka manzwa ndati isusu mukutenda kwedu semaKristu
muri kunatsa kupanzwisa specifically takabata kutenda kwedu. Saka muchaona kuti nhaurwa dzavari kutaura titorinowo vari kubva kwawo. Ngapasa hwandwe ipapo vachitouyawo kwatiri kunoko vachiti taneta nekusutiswa bute nekuitirwa masadaka hapana chiri kudini chiri kutombofambaba. Atouya kwedu kahwani zvinhu zvotodini zvotofamba. Saka pfungwa inobuda ngeyekuti pamweni pacho usamhanye koshora chiroba iwe usingachizwisisi. Ndizvoka iwewe pamwe pacho ungori munhu unotaurira vanhu kuti Harare ngeuko, saka hauna simba rekutsanangura kuHarare usati wambokusvikaba. Ndo zvaakuda kuitwa ndiani? Ndisekuru manje. Muchaona kuti tiri kunoku kukereke kunoku tiri kutaura kuti tine zvinhu zvatinoona ma-underlining conditions nekuti izvozvi vanhu vari kuite mijolo muri kupazwa vari vana vadiki vari kuzvikoro vanhu vachisotora mimba, vanhu vachimwa zvimapiritsi zvekuti vange vachidini vachiuraya zviro zvavanenge vagadzira. Ndosaka ndiri kuti shoko raMwari rinotaura kuti mwana chipo chinobva kuna Mwari. Muri natsaundinzwisa. Iwewe waita zviro zvawaita chipo chobata mudumbu. Iwewe wodecide kuti waakubvisa chipo. Izvozvo zvinogona kukukonzeresera kuti usazokwanise kubata kubata mwana. Ameno kana muri kundinzwisisa. Ndikukunzwai. Whether wazoda kuti mukuchike kana kuti kusakuchika, ndo pandataura kuti tine chinhu chatinoti wili yaMwari uye zvine time yaMwari. Nemhaka yekuti wili yaMwari inochizotaura kuti no, kuda kwangu hakuchaiti pana T1. T1 iwo wakabvisa mimba dzakawanda iwewe. Muri natsakupanzwisa. So you don't deserve nekuti waitouraya enda unobvisa imwe. Pamwe taiti kuti amweni zvezvo atori nerekodi zvekuti dai dzairekodwa dzeseka amwe ana 30 kana 40 chaiko chaiko wachibvisa chete mazona manje but regai tidini yedu tiisiye iyoyo. Saka muchazoona kuti munhu iyeye uchada kutenderera achitenderera achitsvaga mhosva but mhosva iri paari because this person barrenness can come through sin. Waita chiwi iwewe chawaita. Saka at the end of the day no matter kuzi iwewe uri kuzi waenda nzvimbo ipi, Mwari vanenge vasingafari nekuurayiwa nekudeurwa kweropa. Muri kupanzwisa. Ndosaka ndati pekutanga ndinotenderana kuti kune mweya yetsvina, kune chii zvambotsanangurwa nevarume ava. Asi ngatisakanganwe zvakare kuti vanhu vane zvimwe zvavari kuita zviri kuunza barrenness. Amen kana muri kupanzwa. Iye muserefu waita mujolo wake ama 2K yaya waita mujolo wake, asi uri kuona kuti ndaita hangu mujolo asi handigoni kuzochengeta, handigoni kuva responsible. Ndo paakudini paakuita chiwi chake ichi. Saka ngatisazoswere tichinyeperana. Chiwi Mwari havatodini havatochidi, ende kuuchika ikoko hakutoshandi. Right, regai ndibate ndichiti ndinoshamisika maningi ngekutaura kwemurume uno pakugara nekuita kwetonga tiri kuite zvinhu. Uri kutaura kuti hazi mwana unobve kuna Mwari, asi handisai ndamboona pakararamwa Mwari nemukadzi wako. Right, ndopinda futi pachikamu chekuti kana chiri Mwari ari anope chipo chemwana, ko uyu wazoende kosotora, saka kutaura kuti Mwari waende kokurirwa here ngechinhu chaiswa ndiMwari kuti chipo kuti indozo ndape munhu uyu kuti zvinge zvichirarama zviri paari. Saka kutaura kuti Mwari uri kukurirwa here ngaanozosotora ana. Techizopinda futi ipapo tinozwa isusu kuti kune mamwe madzinza ekuti kana ukanhumburiswa ngedzinza repakati enda kwese kwaunoda, kana kuri kuda kusotora unofanayo. Ndizvo here? NgezvaMwari here izvo zvizvo. Saka zvimwe zvinhu tinode kuti tirase wanhu nenzira dzisiri idzoba. Ndazwa yaitauri kuti hazi anozobva kwatiri susu yechiuya kwavari, asi wotaura kuti hazi takaite masadaka takasute forya. Forya inouchika here?
kusune kufembe kudai so kunga ushike munhu musataure kure kwamusikaziba ngekuti hamusati maziyeyo nezvinoitweyo kuti mhuri inge iripo ndizvere azvidakaziva kuti ndine musha wangu asi ndisina mwana ndizvere kuti iri kuti kuri kutonga kwaMwari ndozvitinoona kuti tinotojekere munhu kuti muchembere kana kuti baba namai woye mungatambudzika kuti mutsvage chino nechino ndizvere asi tichita semudare umu zvembereko dai mwaite zvimweni mbereko haichabati ndizvere ngekuti pamwe pacho pane zvinhu zvekuti sekutsanangura kwaita kuti unonga uri kuropodza uchibvisa pamwiri panapa zvinoende kopawo futi dambudziko rekuti uzotadze kuite mwana rini mangwana ndizvere asizve isusu taona kuti mushonga yaashandisa kubvisa ndizvere yaende kouraye kuti asaisaite mwana ndizvere right tochizouyawo futi pakuti zvafananawo nekuti pane mweya wechikwambo wakonzerese kuti mwana asadini asaita ndizvere pozoita futi kuti mukadzi unoyu wakasungwa ndizvere saka kusungwa kunoku ndokwatinonga tiri kuti ndokunogadziriswa asi kuti Mwari atauri kuti munhu uno haabereki atazvitokwanisa kugadzirisa ba ndo masoko ndafara ndoda kuti ndimbowabati mashoko awo ekupedzisira ngekuti kana Mwari ati munhu uno haakwanisi kudini kubara mwana munhu haakwanisi kudini kubara ndo mazwi angu andaramba ndichitaura kubva kutanga kuti zvinoitika newili yani yaMwari muri kunatsawo panzwisa tichibva tadzoka kuti oraiti muri kuti here mubvunzo wavabvunza Mwari ari kukurirwa nevanhu Mwari haakurirwi nevanhu but Mwari chaanoita anokupa yatinoti free will akupa free will iwewe unoita you participate muzviro zvako uchizvisarudzira wega ndosaka tiine chinhu chatinotenda kwachiri chatinoti judgment kuti basa rimwe narimwe raunoita richasvika pakuzotongwa kusotora kwaoita nhumbu nechii hazvire kuti Mwari havana simba ameno kana muri kupanzwisa vanhu tiri kuzwa izvizvi vari kubhinywa vanhu vari kuitwa zvimwe zviro zvisizvo mukati menguva inoyi saka unogona kuita mubvunzo wekuti saka Mwari wacho varipi vachisiya vanhu vachitambura kudai aiwa Mwari varipo vachisiya vanhu vachiita zvavari kuita asi kune chinhu chinonzi judgment nekuti tiri munyika munomu matinorarama kudai tikada kuvabvunza sekuru ava kuti pane here mutongo watinogona kupa munhu unogona kuripa pamhosva kana yekuuraya kana mhosva ipi zvayo tinoona kuti hatigoni kuva nemutongo unofanira muri kupanzwisa sevanhu tine limitation saka muchaona kuti Mwari ndo pavanopinda vachitipira mutongo wakarurama kumunhu wese unenge akashaisha munogona izvozvi kana kuurayirwa hama kana kuti mudzimai maurayirwa mudzimai munhu uya ofuma mangwana kana kuti akazofawo nezvimwe zvikonzero ndizoka but imimi hamuna kuripirwa imimi saka nyaya yenyu ichatongwa nei ndo pandiri kuti the system of the world haina enda haikwanisi kuti itonge zvinhu kusvika paperfection so chii chinoenda kuitika there is a God in heaven ndiye anotisvitsa muperfection saka kana tichitaura nhaurwa idzi dzekuti munhu wazokurira Mwari here aiwa Mwari havana kukurirwa vakasiya system asi in his system he is going to judge paend time ndo pavanojaja vanhu okay right tichitarisa isusu tinoenda kundoona kuti zvechokwadi judgment mitongo iriko kureva izvo kuti tine mitemo kana kuti mitongo yewanhu kwakuya mitongo yaani futi yaMwari kureva izvo kuti pano panyika hungu wanhu tinogona kuisa yedu isusu mitongo asi Mwari vane yani yawo zvekare musi wejudgment day right tobva tachitarisa zvekare isusu pachinge pari panyaya yekuuchika yedu yatiinayoyi tine kuuchika kwekuti isusu tiri kutarisa kuti nhasi uno iwe watora mukadzi watora mudzimai wawatora iwewe kuti ukwanise kunge uchigara naye wagara nemudzimai uyu mobva matora nguva yakareba pasina kana mwana right mafamba kufamba kwenyika wamaita monzwa kuti zvechokwadi pane mweya wemunhu akaurayiwa
pada pane mweya wechikwambo uri kukonzeresa, pada pane kusungwa kuripo, pane nyaya yewaroi. Waenda kundosunga kuti imhiko yatopikwa yekunzi haufaniri kuti unge uchibata chinhu chinonzi mwana. Right, ipapapo unofanirwa kuti ubatsirwe kuti imba yako imire zvakanaka. Noda kwekuti imba kuti imire zvakanaka ndokunge iine mwana anofanira kunge achikudza dzinza. Noda kwekuti ipapo hazvibatsiri kuti iwe unzi chiita saSara, nekuda kwekuti Sara akazoita mwana akwegura. Rubatsiro rwuripo. Rubatsiro kana ruchinge rwuripo, enda undobatsirwe kuti imba yako iwe ikwanise kunge ichinzi igone kumira zvakanaka. Zviri padunga munhu sarudzo ngeyako iwe. Ndizvere ngekuti chinotinetsa ngechekuti munoda kuite utongo hwekutarise hunozouya mangwana. Judgment inouye kumupenyu anditi inouya wafa. Saka iwe unoda kuzomirire judgment watorekere kuti uite zvinoita amwe panguva yacho, kuti paine amwe abatsirikawo ngenhaurwa yekuti wanga asina mbereko wazoenda wapa abatsirwa akaite mbereko, kuti yazowo judgment yekuti wakazouchikwa ngei ndozotarisana nayo, asi mwana adini mwana apo. Saka kana zvekumirire kuti hazi mutongo ngewaMwari atichazivi kuti kutongo kwacho kuri here kana kuti kuchatongwa rini, asi zvetiri kurarama panguva yetiinayo ndizvere. Pazofanana nekuti iwewe unotaura kuti nhasi handisude kurya bang ngekuti andina pekuambira ba. Saka Mwari uchandoone kuti unoita sei kuti ndirye. Unofanira kutoshandazve kuti uone kuti uone chekubata mukati menyara dzako. Kana wakuzomirire kuti judgment ichazouya, iwe wofange nzara ngekuti ndomire judgment. Wotadze kuti uite mwana nekumirire judgment. Wotadza iwewo kuti chimweni chinoitika ngechekuti mukugara kwatinoita ndizvere kune wanoshandise zvibereko zvevana wavo kuti waite pfuma. Ndizvere pakutera kwaanenge echiita paya gona riri kutopinde ropa, business remunhu riri kudini riri kufamba. Saka ndosiya izvozvo ngekuti kune judgment. Nichioneni kuti chandiri pendiri kupotsera nde apa. Saka ndopaita sei kuti ndiende koputse gona kana kuti hari iri kushandiswe ropa rangu kuti nditaze kuite mwana inini. Amwene echiite pfuma misha dzawo dzichine zvakanaka nekuda kwangu. Andimiri judgment ba. Ndinobatsirwa. Judgment yozoya kuti iri mhosva inozopiwa kuzi ngei wakazobatsirwa kuti chikwambo chaitore ropa rako iwewe chiregere kutora uyezve chiite kuti wo uite mwana, kuti mhosva ndozoimirira. Saka chiripo ngechekuti zviri kwauri dunga munhu kuti ugadzirise zviro kuti zvimire zvakadini zvakanaka. Zvakunakira iwewe ndozvounofamba nani nazvo, ndozomirire judgment asi zvangu zvakakwana. Pfungwa dzandanga ndichibudisa handina kuramba kuti kuchiKristu vanhu havabatsirwi. Ngatinatse kupabatisa ipapo. Ipapo maparamba pastaka mati mimi kwedu kuchiKristu hakuna aiwazve izvaiteerai munhu muri kuzwa here zvandiri kutaura. Natsai kubatisa. Ngati handina kuramba kubatsirwa kuchiKristu. Muri kupanzwisa. Ndataura tikati munhu andika zvinoitika kubudikidza kweWilliam yaMwari, kubudikidza kwekunyengetera, asi hatina kuti tinouchika. Nekuti kana tiri kubata B kana kuti warari kuti kuuchika, pane zviro zviri kutorwa zvichiiswa zvichisanganiswa kupuwa vanhu kuti vakwanise kuti vaite feta. Ameno kana muri kupanzwisa. Saka izwa izvi zviri kutosiyana neprayer. Prayer haina chairi kuita andika. Zvafanana nekuti ndiri kufamba rwendo, ndiri kuti Mwari famba ineni pandiri kufamba. Mwari ndarwara ndirapeiwo. Hauna chawadini chawatora. Ukaenda kwasekuru warwara vane chavanotora wosunganidza wokupa. Ukaenda kwa madzibaba vane matombo avanokupa kana zvimwe zvinhu zvavanodini zvavanokupa. Saka tarisai bone DJT1 we need to be very clear. Handikavari kuti pazviri kupuhwa zviri kuita, but isusu tiri kutaura kuti kunoku kuchiKristu kunoku kune wakatenda muna Kristu. Andika munhu anofamba newili yaMwari uyezve munhu anofamba netime yaMwari. Amen kana muri kupanzwisa ipapo. Nekuti haisiri nhaurwa yekuti iwo unoda kufoseredza zvinhu uchidini. No, Mwari havasekwi. Ndosaka muchizoona kuti mamweni masituations anotobuda dai vateereri vachida kutaura
vamweni vana vavanouchikava andika vamweni vacho vane masituations avakubuda nawo panyama dzavo pamwiri yavo. Vana ava vamweni vavo even mulife yavo chaiwo mune machallenges anobuda kubudikidza kwemhiko dzavanenge wakaitiswa nezviro zvavanenge wakasungirwa nezviro zvavanopiwa mukati menguwa, ngekuti zvimwe zvacho zvinoitwa vasipo. Ende vasipo kudaro pavanenge vazopo havachakwanisi kuziya kuti zvakabvepi zvichigumepi. Ndo imweni nyaya dzatiri kunamatira mumakereke tichibatsira vanhu. Zvinenge zvakonzereswa ndiwo sekuru namadzibaba. Muri natsopanzwisa. They are burdening us nezvimwe zviro zvavanosunga zvavasikazogoni kutsunhura futi. Zvimwe zvacho vachizotungana pachawo. Saka madzibaba nasekuru vanhu vamwe chete munogona kundipatsanurira here ipapo? Alright, inini maonera andinoita madzibaba nasekuru anhu hamwe ing'anga dzese iyi pro ng'anga iyi andika muri muprofita ng'anga pro ng'anga muprofita ng'anga because muchaona kuti zviro zvavo zviri kudini, zviri kubatana zvichienderana ngekuti Mwari une sequence, une direction yake yekuti zvinhu zvinofambiswa zvakadai. Saka ipapo kana taakutoramba shoko raMwari rekuti zviro zvese ngazviitwe nekutenda namatirwai andika tinonga taakutoita dambudziko kana tiine zvimwe zvitutsiridzwa zvatinoda kuti tidini tiise zvatisingaoni mushoko raMwari. Nekuti even mushoko raMwari hatina kuona munhu aichiuchikwa. Dambudziko rinoitika idoko pamurume uno ndizvere ngekuti unode kujaja kuti maide kuite majaji chikoro chiriyo chemajaji endai mofunda muite majaji mozotonga kuti zvinogumirapo. Nhaurwa yatiri kutaura nezvayo nei munhu akauye kuchechi kwawo echitaura kuti inini mbereko yanetsa anoita sei? Anditi anonamata ndizvere tokunamatira chemuri kuita chinyi andiri muri kunamatira ndo way yenyu ndingapindura nyarara ndakandiri kutaura ndo way yenyu imimi yemunoita nayo zvirango zvemakapana sedunga munhu sechurch ndizvere tikataisa machechi ano awanda mitemo irimo inosiyana ndizvere kuti kana matara akawanda kanini kuchiwa nini kuchachi ikoko kune mapostori anonamatire mvura dzinenge dzakateramira wodudzira kuzichenda woshandise kudai asi kwawaya bhaibheri rawo ngerimwe raanondoerenga asi zvinozosiyana mitemo yandazopa pamusha wangu ngekuti chechi yakutorwa semusha kuti uyu wamusha wangu ndizvere dambudziko rinoite ngerekuti pasta ano akarwara ndizvere anoende kuchipatara oende kopuwe mapiritsi asi tikatarisa mapiritsi ano ndizvere mapiritsi ano akabve mumiti yechikaranga sosi yekwe zviri kubva ndo yemusikadiba asi chemunoda kupona chemunoramba kuti mushonga wabve kuna sekuru mombe andiudi asi kana wa mapiritsi wanoda kana wa mapiritsi DJT1 chimbomira batato babata ipapo musapusiswe ndo sekura muri kunditaurira here kuti miti yese iyi andika yekuchiwana miti yakasikwa ndiMwari miti it's not owned by anyone muri kupanzwisa miti it's not owned by anyone yakasikwa ndiMwari so kutotorwa kwemiti iyoyo ichigadzirwa mapiritsi there's nothing spiritual about it. Waziramba kai kuti atiti izvozvo ukarwara unoende kotore piritsi ururitorei wadi kutoti nezita raJesu toda kuti tiwirirane chinhu ichi ndoda kuti ndiise clarity muri kupanzwisa DJT1 ngatisanyeperani bapa nawo muti pawakasikwa chiwanhu chachiripi chenge chisiko here chachisiko ngekuti tikaverenga shoko andika kutanga kwekutanga Mwari ndo varipo Mwari vachidini vachienda kosika mhuka nemiti nezvimwe zvese munhu asati adini wanga apo here aiwa toda kupindurana ngatisabva tanyararaka mirai sekuru chimbomirai toda kuti tiwirirane pakasikwa zvimwe zvese izvo andika munhu wanga apo here yesu munhu anga asati apo zoreva kuti tine nature
nature was there before humankind because there was no way Mwari pavaipusa kutanga kusika munhu wasati wasika nature because munhu unodependa nature. Muri kunatsa kundinzwisa here. Saka nauka ngatisati chiwanu because munhu kuuya kwake watouya nature yako. Saka hatitauri kuti munhu is owning miti yani yaMwari yavakasika. Muri kupanzwisa asi mukufamba kwenguwa muri kupanzwisa mukufamba kwenguwa avakashandisawo midzi aiwa zveni chokwadi because muri kuona kuti munhu wekutanga tingada kuseka munhu wekutanga muri kupanzwisa munhu wekutanga wakanga ari mugadheni Adam wanga asikatozivi nyaya dzemidzi idzodzo wairarama nenyasha dzaMwari ndo dzairarama nadzo. Mukufamba kwakazoita nguwa vanhu ndo pavakatanga kutsvaga uchenjeri hwavo vachichiita zvimweni zvinhu. Asi ndo pandiri kutaura kuti there is nothing spiritual about kuti patorwa mudzi ukatswanywa ukaita chipiritsi. Muri kundinzwisa. Chiri spiritual ngechekuti midzi iya the same midzi yatorwa ikaiswa mundiro ndisekuru vakadeketera. That's when it becomes spiritual. Bo zvafana nekuti imi mune banga mumba mukitchen. Banga renyu imi marishandisa kucheka maveji. Muri kupanzwisa. It's a tool ya muri kushandisa kucheka maveji. But banga iri rinogona kutorwa robaya madzibaba nzira wofa. Kutorwa rakutozi this is a murder weapon. Okay. It's a murder weapon. But banga iri riri pariri apa harina any connotation yezvimwe zvinhu zviri kunzoko. You can use it as a tool. Turunatsopanzvisa. Saka zvakafanana nemiti iyi imiti yakangosikwa ndiMwari kuti vanhu vabenefite. Saka vachaguma vakutaura kuti oxygen inobuda neini ngechiwanhu. Hakuna chiwanhu chakadaro. Ivo mupfungwa dzavo nekudaira kwavo ndo vakaizviisira zvinhu zvakadaro but inature yaMwari isine ine spirituality. Alright. Panenge ndoda kubvunza pastor ndepekuti miti muri kuti yakasikwa naMwari vanongoenda vachindotora anditika ichokwadi. Kana vachinge watora muti wakaziva sekuru momberume kuti muti uyu unorapa mudumbu uyu anditika munhu akaenda kwavari achiti ndikurwadziwa nemudumbu wakandomucherera muti uya wobva wamurapa pane here chavanenge wadeketerera pamidzi. Alright, good. Mabvunza mubvunzo wakadini wakanakisa. Muchabva mazoona kuti nhaurwa iripo. Chatiri kuda kuti tiwirirane. Ndofunga ndapamuenzaniso webanga munaonatsa kuubata pandani chiutsanangura. Okay. Muchaona kuti sekuru momberume mweya waanoshanda nawo hausiri mweya waMwari. Ndoda kuti tinatse kubatisisa ipapo. Okay. Saka hazvirewi kuti munhu anoshanda nemweya usiri waMwari haagoni kuitawo minana yakanaka, haagoni kuitawo zvimwe zvinhu zvakanaka. But chinhu ichocho hazvisiri kubva kuna Mwari. Muri natsa kundibatisei babatisisei. Saka mweya unoshandiswa nasekuru momberume ndo watiri kuramba. Muri kupanzwisa. Asi dai sekuru momberume vasingashandisi mweya iwowo there is no problem. T1 iwewe unotogona kutongoziya because it's scientifically proven because it's nature. Muri kupanzwisa. Izvozvi tine madiscovery anotoitwa kuzi ichakadai chinorapa chakati but hapana chiwanhu chiripo. Mascientist ari kuti tikabatanidza icho neicho hachisi chiwanhu ichocho iscience. Alright. Ko tomboendawo kuna madzibaba nhombo dzavanoshandisa vanodziwana kupi? Zvirimo here mubhaibheri izvozvo? Vari kutaura kuti vanogona kutonamatira kutouchika munhu nenhombo munhu achitondoita mwana. Ndo pandataura ndikati munoona mweya wakaipa ndizvo ka unokwanisa kuitawo mabasa akanaka. Muri kupanzwisa. Ava ndiwe chechi kavo. Aiwa inini handina kuti muri kupanzwisa. Ndati mweya wakaipa unokwanisa kuita zvinhu zvakadini zvakanaka. Handika muri kuona. Saka tichazoona kuti mushoko raMwari kune maelements aitoshandiswa. Mvura chaiyo kana dope kana madhaka ndizvo ka. Mwari mukutaura kwawo nekufemera kwawo zvinogona kuitika. Asi dambudziko randozoita namadzibaba manje naamwe awo yanyaya yekuti vakuzongoti chese munhu warwara nemusoro nhombo
munhu uruda kuchikwa nhombo, munhu uruda onini wapanza nhombo, munhu waita maziso nhombo. Aiwa zvemushonga umwe aurapi zvirwere zvesiba. Okay. Mwari chavanoita vanofemera kuti panguva iyi chinhu chakadai, panguva iyi woshandisa icho, panguva iyi. But dambudziko randataura rekuti unozoona ndo pandinge ndakuda kukweshena kuti imimi onini problem yese iringozi nhombo. Problem yese nhombo. Ndo patinoenda kuita challenge manje. Chinoitika mfundisi ndechekudaiso. Tikatarisa isusu pane nyaya dzekurapa. Handisi? Tautasa nyaya dzekurapa. Pauya munhu achiuya kuzorapwa. Iwe chaunoita unobvunza pamweya mutsvene vaMwari. Unowa uri iwo unoenda kundokutsanangudzira padambudziko rauya nemunhu. Asa murungoti right. Munhu uyu wacho unongonhonga nhombo chete. Uyu munhu uyu dambudziko rake idambudziko rei? Otsanangurira munhu dambudziko rake. Watsanangurira munhu dambudziko rake. Then iwe pakuyeresa kwaunoita muteuro wauri kuyeresa iwewe hazvina mhosva inhombo, hazvina mhosva imvura. Chakosha ndechekuti dambudziko rine munhu rapera here kana kuti harina kupera. Hazvina mhosva ndashandisa nhombo here kana kuti ndashandisa mvura. Ndikashandisa mvura ndodaidza zita raMwari, zita renyu Baba Mwanakomana Mweya Mutsvene, dambudziko riri pane munhu roita sei? Ropera. Kana kuti ndabata nhombo ndanamatira ndapa munhu, munhu oenda kundoshandisa nhombo iyoyo, dambudziko roita sei? Ropera. So iwewe nyama manje ndiwo unenge wakuenda kundojaja kuti sei uyazopiwa nhombo, uyapiwa nhombo, uyapiwa nhombo. Ko wese uri kupiwa nhombo wacho matambudziko awa haasi kupera here? Tiri kuona ari kupera, tiri kuona matestimony ari kuuya. Zvechokwadi tine kutenda kuti zvechokwadi simba ratiri kushanda naro isimba riri kubva kuna Mwari, iwe masimba ose tisingawedzeri. Alright, imimi madzibaba hakuna here mimwe miteuro isiri nhombo yamuno namatira vanhu kuti uyu mukamupawo nhombo, umwe munamatira umwe muteuro usiri nhombo? Nhombo chete iriko. Iriko miteuro. Zvakafanana nepakuuchika hatishandisi nhombo. Tine miteuro yatinoshandisa, wamwe tinotovatsvagisa kuti right, apa paroda kushandiswa mazai apa, apa paroda kushandiswa koko apa, apa paroda kushandiswa mvura yepatsime apa, apa paroda kushandiswa zvese zvinhu zvatinenge tichitonamatira izvozvo kuti munhu aite zvakanaka. Zvichireva izvo kuti mabvunzire atinoita kudenga ndokunotiudza kuti iwe shandisa ichi neichi neichi padambudziko remunhu kuti munhu aite zvakanaka. Saka kureva izvo kuti zvauya pandiri ndo zvandinoshandisa pamunhu. Okay. Alright. Sekuru. Right, ini ndoda kuti ndipinde hangu padoko nhereka ndichienda ndakadaro. Ndazwa baba ano aitaura kuti miti hongu inoshanda. Asi mweya ndo wetinozoramba unoshande pana sekuru. Ndizvere. Munhu unofona ndiri panapa. Ndizvere. Atore nyaya yekuti hazi ndinodeketerere muti. Andi mazisa. Munhu unofona ndiri panapa, ndakwara nemudumbu. Ndizvere. Ndobva ndati handiti pamba penyu pane mumango. Tore makwande ekumabvazuva nekumadokero uise mumvura umwe. Ndizvere. Ndadeketerera here mutapu. Mangotaura chete. Saka dambudziko ngerekuti aya vanode kutaura zvino kwavasina kuswera ba. Ngavatanhe zvinhu zvavanosvikira. Ndizvere. Right. Ndozopinda futi panhaurwa yekuti pane mweya uripo waanoshandisa. Ndizvere. Munhu akauya kobatsirwa, ndizvere, ari bofu. Ndizvere. Munhu unoyu une hurema hwekusaona, obva abatsirwa ndisekuru, obva aita right. Ndizvere. Aita right wakuona, ndo paanotanga kuti ndo sekuru andibatsira akadai, ane madziso akadai. Chaitika ngechekuti wapora manje. Saka aya pastor aya kuziya kwanoite nhombo nekuziye miti kwaanoita akaenda mezvira. Kumba kwedu isusu hatirariba nemapastor aya kuuya usiku. Ndizvere. Echikweshera nemadziro kuye kusimbiswa nekuye kugadzirwa kuti basa rawo riende mberi. Ndizvere. Tisu isusu chetiri kugadzira ngechakanaka. Dambudziko riri pakuti ukazokuti uyu ndichiremba kana kuti uyu ndi muprofita. Ndizvere. Cheunotanga kuende koona nekufunga kutaure kuti mweya uri kushanda ipo papo mweya wakashata. Ndizvere. Asi takagara kudai. Ndizvere. Pane pokambona ndakabereka sekuru wangu here kuti uri kuona ndiine mhingo here yekuti ndakabereka sekuru wangu inini kumusana uku kuti uzoti mweya wari kushandisa iwowo ndeupi. Ndizvere. Nhasi unoyu anotaura kuti susu tiri ana aJesu, asi Jesu ingomwa haazi kumbobvira ambobereke munhu. Ndizvere. Saka mweya womuri kushandisa imimi ngeupi?
wemunozoende kope chishoro nhasi uno kuti imizo yamuri kuita imizo yakashata. Chakakosha kuti bazi munhu wapona here dambudziko rake raendera. Kana waende mushopu uchiti ndoda kotenge mabiscuits ndizvo here ukasvika kuine mabhanzi hautengi mabhanzi banga kuti handiwe uri kudava ndizvo here. Saka iwe waende pang'anga, n'anga haitwari mutunduba kuti uye uno ndikurape ndinodai zvakadai ndine zvikwapo zvandinokupa. Iwo ndo unotoenda ndiri motofurira futi n'anga dzacho imimi kuti dzitsvake zviro zvisikatsvakikiba ngenyaya yekuti muri kude zviro zvenyu zvekuti muite mbiri ndizvo here. Munotenda una Jesu here? Andini kuna Jesu be. Ndotiri kuna Jesu zvawaya zviverengwa zvafanana nekuti mombe pamusha ndizvo here. Tine mombe yadze tinozoite majongosi tinodzibhadha ndizvo here. Aya anhu akabhadhwa kuti musiye chikaranga chenyu imimi ndizvo here. Muende kotedzere zvinhu zvanhu zvisinei nemimi ba zvisinei nemimi upenyu hwenyu. Asati apana musi wendakazokuti ndasiyira Pauro sadza uchayachirya anhu akafa ese. Saka unoziya sei kuti mweya wendiri kushanda nawo kana kuti zvandiri kuteera zvinezvi ndezvechokwadi ndizvo here. Ndinobvunza nhasi uno kuti Mozisi wakambomuona here wanga ari mutsvuku here wainga nemasikitira here haakwanisi kundipindura bau. Asi zvinhu zvaari kuteedzera zvanhu akaenda. Pane mupenyu here mubhaibheri ravo raari kutaura nhasi? Mupenyu ndiani? Wanozoti isusu mweya wetiri mweya watinawo ndo wakashata. Ko ese muri kupe nhoroondo dzana Pauro nana Mozisi ana apenyere anditi akafa. Saka Ko Jesu Jesu nevateereri gaiti clear nhau iyi. Sekuru vari kutaura chokwadi chekuti kune vamwe vafundisi vanoenda vachisimbiswa nawo nedzimwe hama dzawo. But havasi mufundisi wese ba. Kusanganisira inini handiko ba ikokoko. Toda kuti tibatsiranepo so that zviite clear inini handina simba randakauchikwa kana kupuwa nomumwe munhu ba. Handika muri kupanzwisa ngera Mwari. Number 1. Number 2, zvobva zvanzi nawo sekuru vachishora Jesu handika. Inini handiiti dambudziko nawo nekuti mukusaidini kusaiziya kwawo. Newo kusaikuziya kwako ndokuti wo ndinezvo zvazvangozo wantaura kuti mweya waanoshandisa. Chiteerai muzwe. Tiri kutaura panapa kuti Mwari vachinge vatida ndopa vakatuma chiKristu Jesu kuti tinge tiine rudzikinuro kuti tikwanise kuva neupenyu usingaperi. Muri kunatsa kupanzwisa. So hakuna imweni nzira yatinogona kushandisa kuti tinge tichiponeswa kuti tisingashandisi Jesu Kristu. Amen. Kana muri kupanzwisa ipapo. Saka muchazoona kuti tinogona kuda kunyeperwa kuzi tinoenda newei yevadzimu. Hakuna mota yakafa inodhonza mota penyu. Kana vadzimu iwowo vachishanda vari kudini kubhadhara maschool fees, vari kudini kuinkea makosti ezvimwe zvinhu zvatiri kuita isusu panyama panapa. Aiwa achimbonyarara. Saka arushaya maschool fees ngana sekuru. Aiwa nyarara izvetitaura sekuru mambotaura. Saka muchaona kuti at the end of the day ivo ndo vari kutaura kwavasina kudini kuswera. Nekuti ivo sekuru ava handika kuti tivati sekuru mwana mudiki uyu haasi sekuru haana muzukuru bauyu. Muri kupazvisa zera mwana mudiki asi nenyaya yekuti mweya waakatakudzwa. Muri kupazwa ma-ancient spirits madhimoni ekare aya ndo aakuzima kusekuru nemambuya ndo aakadini aakatakudzwa. Ende zveshuwa hatifani kumuona kiti aine kiti begiba kuti titi hazi una sekuru. Ngezvemweya, it's now spiritual. Taakukuonesai zvemweya sevanhu vemweya kuti musharukwa uyu handika anotorwawo sadza nei. Asi tiri kuti madecisions ake aanoita they are influenced by the spirit. Muri kunatsa kupanzwisa. Pasina spirit ndepa. Mira izve. Pasina spirit ndepa. Tera izve. Ini ndinawo mweya. Mweya wandinawo. Mweya mutsvene. Waziya kuti mweya mutsvene uno. Mweya waMwari wandakagamuchira mukudini mukutendeuka. Waziya sei kuti mweya muri kunatsa kupanzwisa. Mweya waMwari. So ivo ava mweya wawainawo wavanoshanda nawo
mweya usiri mweya wani waMwari. Saka ndopa ndinoda kuti muone kuti zvasiyana kuti mweya ichi miri nekuti Satani chaanogona kuita kutevedzera zvinhu zviri musystem yaMwari. Zveshuwa sekuru ukaenda kwavari ava vanokurapa, ukaenda kuna sekuru ukakumbira zvimwe zvinhu zvinoitika andika. But ndataura inini ndikati zvese zviri kuitika, asi kwete kuti zviri kuitwa nesimba rani raMwari ba. Chatiri kukondema mweya uri kushandiswa nasekuru. But ti wani iwewe usina mweya wauri kushandiswa nawo ukangoti mudzi uyu zvakadai nekudai, there is no problem. Nekuti tataura tikati mudzi, there is nothing spiritual about it, it's nature.